Hatinamu sapanyika hatifarim kuvapano sinofata ngweya yedum kutagamu sauno uyam kutagamu sauno uyam hatinamu sapanyika tinodamu sharikure sitarawo izioni unopenya nguatesen unopenya nguatesen usahunem runyararom wafamivam chansorora daitine mapapirom daiuya disororem daiuya disorore weya wangu chinyararam wari anom ziwangu andichaita fuda kwake iye ondi pasororom iye ondi pasororom weya wangu chinyararam wari anom ziwangu andichaita sekuda pakem iye ondi pasororom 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 iye ondi Kwazwai muri Zimbabwe, kwazwai sangano la Mwari, kwazwai vatereri. Panguva ino toda kudzidza kubva mukati meshoko raMwari. Tichadzidza pazuva ranhasi takatsamira zvikuru kubva pabhuku yaJohn chapter 11. John chapter 11. Musoro wenyaya unotiwo dai manga magara nesu. Dai manga muri pano kana ungada kutandaudza musoro wenyaya panguva inoi toda kuti tive nenguva yakunamata. Baba wokudenga tokudanai panguva ino nemhaka yevhangeri. Kudzwai puwai mbiri even mukutadza kwedu munoramba muri Mwari. Mwari vanoitira nyasha nezvuru nezvuru zvevanhu. Taya kuti sangano renyu nemhuri yenyu yeZimbabwe nekumativi mana enyika vakateerera shoko irori vakomborerwe zvivanangise pakuponeswa. Gezai kutadza kwedu neropa raJesu rakaenda pamuchinjikwa. Tonamata nekutenda muna Jesu amugara nokusingaperi. Amen. Toda kudzidza kubva kubhuku yaJohn chapter 11. Bhuku yaJohn chapter 11 inowanikwa muNew Testament. Vadzidzi veBhaibheri kana tingataura pamusoro pebhuku yachapter 11 yaJohn vanonzwisisa nezve chishamiso kana kuti miracle yakaitwa naJesu yakashamisa vazhinji. Inova imwe yemiracle
iyo yakakonzeresa kufa kwake pamuchinjikwa. Tinoona kumutswa kwaRazaro yaiva hama yake yaida zvikuru. Shoko rinototumwa rinoti iro, tarirai uyo anodikanwa nemi anorwara. Handisi kuzoverenga mavhesi ese andakatarisana nawo, asi tichangozoverenga maviri matatu. Now ndiri kuda kuti munhu waMwari uri pauri wakateerera shoko raMwari, ubate bhaibheri rako shoko dzvene raMwari, uye neni pabhuku yachapter 11 yaJohn inowanikwa muNew Testament. Ndoda kuti ucherechedze shoko raMwari kubva pavhesi number 1 tichidzika. Nyaya iri na chapter 11. Bhaibheri shoko raMwari rinotsanangudza kuti nyaya iyi yakaitika paBhetania. Rechirungu rinogona kuti paBethany, but reshona rinoti paBhetania. Asi nyaya iyi payakaitika Jesu akanga asipo. Jesu aiva pabasa, ari pamissionary work nevadzidzi vake. Vadzidzi vake vese vachakakwana, Judas Iscariot achiri pakati pevadzidzi vaJesu. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro pavhesi number 1. Mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Razaro weBhetania, musha waMaria mukoma wake Martha. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta, akapisika tsoka dzake nebvudzi rake. Hazvanzi yake Razaro wakanga achirwara. Zvino hazvanzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe, tarirai uyo anodikanwa nemi anorwara. Jesu akati azvinzwa akati, kurwara uku hakuzi kwekufa, asi kuti Mwari akudzwe nomwanakomana waMwari akudzwewo. Jesu akanga achida Martha nemunin'ina wake naRazaro. Zvino akati anzwa kuti anorwara, akambogara mazuva 2 paakanga ari. Nakuti vana vaMwari ticherechedze nyaya iyi. Bhaibheri rati zvino mumwe aidikanwa naJesu akarwara. Cherechedzai muri yeZimbabwe. Kurwara hauzi muenzaniso, kana kuti kurwara hachizi chiratidzo chekuti Mwari arasha vanhu vake. Hachizi chiratidzo chekuti Mwari hachadi vanhu vake. Regai ndikujekesei vana vaMwari. Bhaibheri shoko dzvene raMwari rabudisa pachena kuti naRazaro aidiwawo naJesu. Vamwe vaparidzi nevadzidzi veshoko raMwari vangatoti shamwari yaJesu yakarwara. Kune vanhu vazhinji vakateerera shoko panguva ino, nevamwe vasina kuteerera shoko vakatotiza nekuheduka pakunamata Mwari, vachitivo hatisi kuzonamata Mwari anymore. Makandeyei Mwari atirega ndichirwara. Regai ndinedzere panguva ino muri yeZimbabwe, neni makateerera kumatima enyika. Kurwara handi chiratidzo chekuti hauzi munhu waMwari. Kurwara handi chiratidzo chekuti Mwari akusiya. Nokuti Bhaibheri shoko raMwari rinototi iro, tarirai uyo anodikanwa nemi anorwara. Vakateeresa kana Mwari. Bhaibheri kuti uyo anodikanwa nemi anorwara. Toda kuti uzvizive munhu waMwari. Unogona uri paprogramu yemapiritsi easima, kana uri pamaprogramu yemapiritsi ecancer, eTB, AIDS and HIV, eCovid-19. Munhu waMwari, moyo wako usanire kumanikidzika, nokuti kunyange shamwari dzaJesu dzinorwara, kunyange shamwari dzaJesu dzinoenda paprogramu yemapiritsi. Kurwara handi saini yekuti Jesu akudi. Kana pane akakutaurira kuti musiye Jesu nekuti akurega uchirwara, munhu iyeye akakunyepera, nokuti iwe neni tiri vanhu. Iwe neni tiri vanhu. Tinofanira kuwanikwa tichirwara, tofanira kuwanikwa tichiita flu, tofanira kuwanikwa tichikumbana nevamwe pamadambudzo erinopasi. Nawo shoko rinotiro, shoko ratumwa ndoda mhinduro yaJesu. Jesu anotiro kurwara kwemukoma naRazaro
kwaitiwa kuti mbiri dzosebve kuna Jesu, kwaitiwa kuti mbiri iende kuna Mwari. Regai ndikuzivisei vana vaMwari, iwe neni tiri hari, muumbi wehari ndiye Mwari, muumbi wehari ndiye Jesu Kristu. Hatina simba pamusoro peupenyu hwedu. Rangarirai Jobho anoti Jehovha wapa, Jehovha watora. Jobho akarohwa nemaperembudzi. Makadhiyei kune meeting yakaitwa nemuumbi wehari, iye asipo. Akazoona rave jambwa nemashava mukati meupenyu hwake. Akazoona rava denda, akazoona yava muviko yekuti zvipfuwo zvaparara. Akazoona yava muviko yekuti vana hakuchina. Akazoona akubatwa mavoko kuti nadzoi dze-first born, nadzoi dze-second born. Akazonzwa yava muviko kuti mombe dzose dzarohwa nemoto. Patinoda shoko raJobho rinotiro, ndakabarwa ndiri mushwi, ndichadzokera zvemudumbu ramai ndiri mushwi. Neimwe nzira Jobho ari kuti ipanapa, handitadzi kunamata Mwari nekuda kwezvakandipoteredza. Madambudzo erino pasi handitadzisi kunamata Mwari. Dzokera pana Lazaro, uyo anodikanwa neni anorwara. Ndozviziva kuti mudikani, even nzara chaiyo haizi saini yekuti Mwari akusiya. Nokuti kune vakatorwara pana Jobho. Ndikati kutaure mudikani, kuterera haizi saini yekuti Mwari akakusiya. Nokuti Bhaibheri shoko raMwari nairo rinototiwo nenherera dzose ndiri baba vadzo. Musashungurudza nherera. Kuti the assumption is Mwari aitozviziva kuti pasi rino kuchava nenherera. Thank God you are one of the orphans dzakatariswa naMwari kuva nherera. Haizi iyo, hatizi icho chiratidzo chekuti Mwari haneweba. Terera mudikani. Nakuti ucherechedze vhesi. Shoko rinouya, uyo anodikanwa nemunorwara. Mudikani, zvino kana vanodikanwa naJesu vachirwara, iwe uri kunze uko usinganamati, uri vulnerable zvakadini nemadenda erino pasi. Ende Mwari hazi kuti ndarasa vanhu vangu nokuti varwara. Kurwara handi chiratidzo chokuti Mwari atisiya. Pakuti ucherechedze message ichisvika kuna Jesu. Jesu anapanika nemhaka yei chakanga charwara chisikwa. Musiki hapaniki kana zvisikwa zvake zvichirwara, nokuti iye ane simba rekusika chimwe chisikwa. Harohwi nehana, iwe neni tisu tinorohwa nehana, nekuti tisu takabara. Iwe neni tisu tinorohwa nehana, nekuti tisu zvisikwa. Muridzi wezvisikwa hapaniki. Shoko rinotiro pana, akambogara mazuva maviri. Mai mwana muri kukwekwe mukamagara here mazuva maviri, mwana kana arwara harari. Enokaona message yasvika yokuti mwana arwara. Message yoga inokuudza kuudzamu hwekurwara. Pamwe zvinogona kutoreva kuti atofa, bati musiki audzwa nezvekurwara kweshamwari yake, anotombogara. Ukatoverenga Bhaibheri yako zvakanaka, vakomana vanapita vanotoshungurudzika kuti nai vakuru koseiko makarelaksa. Sei makarelaksa? Regai ndikuudze munhu waMwari, Jesu havhunduswe neCovid-19. Jesu havhunduswe even nerufu rwemwana wako. Jesu havhunduswe nehondo dziri kuwira nyika. And for your own information, Mwari wedu hapaniki nekuda kwepolitics is the politics dzakatipoteredza. Mwari wedu hapaniki nedrought ringawira pasi rino. Mwari wedu havhunduswe nemacyclones ari kuparadza pasi rino. Mwari wedu havhunduswe nenege dziri kudonha dzichidisappear mumanyanza. Ndakutaure munhu waMwari, kana akavhunduswa Mwari, therefore he ceases to be God. Our God is a God who created the heavens and the earth. Therefore, havhunduswe nekurwara nezvinowira zvisikwa zvake. Bhaibheri rinotiro, akambogara mazuva maviri. Dai uriwe mudikani, watuma soko kuvazvanzi yako kuti mwana arwara, wonzwa kuti havachambopedzisa kuvaka imba yavo vanouya. Ndakutaura kuti kubva musi iyoyo ndo musi unopera ukama. Watuma shoko kuhusband kubasa kuti mhanyai kumusha, mwana arwara. Wonzwa kuti aiwa ndichauya palive.
handisati natural leave ndichauya kana natural leave ndakutaurira nezuva iroro muchato unodambuka. Regai ndikuudze vana vaMwari, shamwari dzaJesu dzinorwara, ende Jesu akanzwa nezvekurwara kweshamwari yake amhanyi kuzadza matengi efuel nedzimotikari kuti andoona shamwari yake inorwara. Anototaura zvisingatarisirwi nevanhu kuti kurwara uku aiwa ndekekuti mwini semwanakomana waMwari ndikudzwe. Dikani, iwe haufungi here kuti musoro wauinawo adei kuitira kuti Mwari akudzwe? Sei uchingochema usingambofungiwa kuti dambudzo rakuwira iri nderekuti Mwari akudzwe? Problem yauinayo dikani ndeyekuti Mwari akudzwe. Kushaya mari kwauri kuita ndekuti mbiri dzose ndokumukomana, kutukana kwamuri kuita nekusanzwanana mudzinza. Why can you take advantage opa mbiri kuna Mwari kuti Mwari akudzwe? Hapana andinzwa. Kana bhuku razvakazarurwa chapter 1 tinoona mukomana Johani, one of the disciples waJesu 1895 AD 95 mazuva aneiro Roma ichitonga panero pasi. Komana akanamata zvakadhina umambo hwenopasi. Vakamutora vakamuisa mujere paPatmos pachitsuwa paisland. Vakati tapedza naye achafa ari pa. Hakunazve mufaro uchadzoka kwaari. Anenge ari parenje rechitsuwa. But Mwari ngaavongwe naJohani. Johani ari pachitsuwa munhu waMwari. Anototi embiri kuna Mwari. Anotora advantage yechitsuwa. Ototi ndaiswa mu-isolation kuti ndinamate Mwari. Isolation. Sezvaungaitwa waibatwa neCovid-19. Vanokisa mu-isolation. Iwe unototiza isolation. But Johani ari pachitsuwa. Anoti ndiri pachitsuwa ipapo. Ndakazwa izwi rakaita serehwamanda. Ndikacheuka kumashure kwangu. Zvikati Johani, zvaunoona nyora. Asati aenda pachitsuwa Johani. Hana kumbobvera. Aita mahwekwe nemukuru akasika pasi rino. Akaita mahwekwe aiswa pachitsuwa. Wadirikita mahwekwe naMwari kuburikidza nekurwara kwako. Ipambiri nechitsuwa chePatmos chiri mukati meupenyu hwako. Chitsuwa ichi ndechekuti Mwari akudzwe. Magandanga akamusiya pachitsuwa nemasoja akamusiya pachitsuwa. Handizivi kuti akamusiya nemhando ipi. Vachisaila nekanu vachidzokera kunyika kumhiri kwenyanza. Vakati tamugona tsvatu waro toko waro wanga achinyanya. Asi havana kuziva kuti ndokutosundidzira datya mvura kwavaita. Munhu waMwari, nyika ino haidi kungochema nekungoridza mhere. Pamwe pacho paunotarisirwa kuti uridze mhere, wadini mudikani kuti oh Lord, have mercy upon me. I want to take advantage ema setbacks andinawo mukati meupenyu. I want to take advantage of that which is disadvantaging me. Nditore advantage yedisadvantage. Aiwa, wadini kuti Mwari ndoda kutora advantage yemuchinjikwa. Jesu Kristu mbune Mwari wemene ari pamuchinjikwa. Hana kudemba kana kusiririsa. In fact, akatondamatira nyika ari pamuchinjikwa. Achirwadziwa nemananda ezvipikiri. Akarohwa zvipikiri pamuti. Anoshinga kuti Mwari varegerere yavazivi zvavanoita. Ari pamuchinjikwa. Akadeedzera. It is finished. Ari pamuchinjikwa. Akatora advantage yecross yaakatakura kuti nyika ino iponeseke. That's why munyora achitiye kana Jesu asumudzwa nenyika yose yadhonzerwa pamuchinjikwa. Ndiri kutaura naamai vakapoteredzwa nemananda enopasi. Ndiri kutaura nababa vane pressure mukati memhuri yavo. Zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka. Mudikani, tora advantage yekusafamba zvakanaka kwezviro mukati mefamily yako. Ndiri kutaura nemwana anzwa nekufoira chikoro. Mudikani, tora advantage yekufeila. Upe mbiri kuna Mwari. Chimboonawo zvakanaka kuburikidza nezvakaipa zviri kukuwira. Dzidza pana Johani pachitsuwa. Dzidza mudikani pana Job. Dzidza pana Job. Dzidza pana Job. Vamwe vari kuchema shoko rakazoti rasvika
Ndakutaura munhu waMwari nezuva rechina after 4 days. Jesu anoti kuvakomana handei Bethania. Mbiri kuna Jesu. Hazvina kumira mushe mudikani. Usanyanya kuchetseka. Kana Jesu asati afunga kuenda Bethania, mwoyo wako usamanikidzika. Asi mukuru pano kusumuka. Ufamba akatarisa Bethania. Your life will never be the same again. Rangarira zvakaita Jesu achinanga Jericho. Ofure Jericho rakadeedzera. Mwanakomana waDhavhidhi ndidzirengoni. Musiki wepasi rino. The creator of the universe. Akamira. Azwa izvire bofu. Azwa izvire rombe. And the rombe kubva ipapo his life yakabva yachinja. It was never kudzokera payakanga iri zvakare. Asi yakaramba iri life iyo. Life yakafadza even off. Your life will never be the same again. Kana ukadaidzira kuna Jesu. Jesu akatanga kufamba achiuya kwauri mudikani. Jesu akatanga kufamba akananga kumarinda region. Hana kuzova zvakanga. Akasara ari normal. Jesu akananga pamuchato wepaKana. Waini yapera. Vanhu vakashaya kukisa waini. Jesu rimwe zuva akananga akanoita meeting. Mufana akanga aripo nembuva yake zvimba zvishanu nehove mbiri. Vanhu vakaguta vakashaya kukisa mafufu. Ndiri kuti mudikani dambudziko rinogona kungovapo Jesu asati auya mukati meguta rako. Jesu akatanga kufamba akatarisana neneighborhood yako. Iwe mira pari strategic. Udaidzire Jesu. Vana Maria vari panhamo vachiimba kuti dai agara pano Jesu. Dai anga ari pano hanzvadzi yedu aiziaifa. Pandina kukutaurira with or without Jesus. Chinongodiwa kutenda maari. That's why Jesu paakasvika achibata maoko. Majudha aida kumuraya akanga aripo. Vana paverse number 17 inoti zvino Jesu akati asvika akamuwana atova mugiro mazuva mana. Bethania rakanga riri pedyo neJerusaremu mastadhi anenge 15. Vazhinji vavaJudha vakanga vauya Martha naMaria kuti vabate maoko. Verse number 20 zvino Martha akatanzwa kuti Jesu auya akaenda kundomuchingamidza, asi Maria wakagara mumba. Martha akati kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Martha aitofungavo kuti kudya mupleti imwe naJesu kunoita kuti munhu asafa. Martha aitofungavo kuti kana munhu ari bishop hafi. Martha aitofunga kuti kana munhu akapfeka uniform yeruvadzano hafi. Martha aitofunga kuti kana munhu ari mudhikoni hafi. That's why Martha akati endai manga muri pano. Hanzvadzi yangu yaifa. Yaifa. Chandinonyanya kuda pana Martha ndechekutenda kuti as long Jesu ari pakati pedu hatina chinotiwana. Asi Jesu aiva pane rimwe level kuti rega zvinokuwana zvikuwane. Kuti mbiri dzorege kuna Jesu. Vanhu vazhinji tiri kuramba kuti zvinotiwana zvitiwane. Kuti mbiri idzorege kuna Jesu. Verse number 25. Verse number 23. Jesu akati kwaari hanzvadzi yako ichamukazve. Martha akati kwaari ndinoziva achamukazve pakumuka nezuva rekupedzisira. Hama dzinodiwa pane lesson inokosha. Martha in the absence of Jesus aitoziva kuti hama yazvanzi yangu yafa, asi hazvina kugumira ipapo. Aiziva kuti one day there is a non-day, and that day the saints shall resurrect. And zuva iroro izuva rekudzoka kwaJesu, rinova zuva rekupedzisira. Regai ndikutaurire hama, mwoyo yenyu isamanikidzika. Muri kumativi mana enyika kwamuri. Takarasikirwa nevadiwa, pamwe takarasikirwa nevarume vataida, pamwe takarasikirwa nevabrothers ataida, pamwe takarasikirwa nehazvanzi dzataida. Pandina kukutaurira hama dzinodiwa, pane zuva rerumuko iro Martha raakakonfema kuna Jesu. Because I know my brother is dead today, but there is a day
day. Richamuka vatsvene. Zvikanzi Jesu ndinozviziva. Afa musipo. But there is a day, one day. Azvanzi yangu yarichamuka. Asi Jesu akataura. But mutendi aitenda muna Jesu. Akati kunyange razi. Afa musipo. Moyo wangu haumanikidziki. Nakuti yafa iri shamari yenyu. Vachafa dziri shamari za Jesu. Tine hope murumuko wa Jesu Kristu. Akafa iri shamari ya Jesu. Mudikani usafira mafufu segonzo panyika ino. Safira mafufu segonzo. Ifa ufile muna Jesu Kristu. Kufa mtemo wa Mwari. Whether we want it or not, sooner or later we shall all die. Tinosiana mazwe kufa. Asikani kuuze mdikani. Kunyange ule mari no baba. Kunyange ule murompo anosemesa. Para marufuka uropo urai. Kunyange ule murompo mofa. Kunyange ule mufumi uchafa. But the bottom line is, there is a resurrection day one day. Resurrection day. So when you look at watching, no patichasia neighbor. Pachamuka wachene. Mata no confirm. Kutaiwa. Aideba mamurifano. Hama yangi Europa is yaifa. Patiseja mataura. Kutiachamuka ashe. Ninoshi zira ndakadzidzaini. Kutiva hama zedu zikafa. Kufa bawa zina kuroha. Pane mdara sekuru gora katisia. Anga imanzio yake makareka. Kuti kufa mwangu zalo. Dise pachu. Niko juru jiwane vanodida. Pamela kutaura panguwa ino. Mpasiro seraka terera. Kufa kwevachene. Hakuzi hauzi mfunze wenyika. Ipimbi. Iyo ichachani kwa na Jesu imezuwa. Otawa nakachengeta. Sport. Nilofamba nichechaka. Wanakachengeta mpasirino. Hachene. Wachatumbuka sehowa. Mata akapaliza frangeni. Nekudzoka kwa Jesu. Kavereka muna Titus chapter 2 verse number 13. Inotiyo naizvozvo takatarira tariro inofadza yekuonekwa kwa Jesu. Tariro inofadza ndeipiko? Ndiyo iyo Jesu Kristu achadzoka pasi rino. Mabasa chapter 1 verse number 11. Inotiyo naimi varume veGarirea makamirira makatarisa mudenga. Uyu Jesu akuri kuona achikwidzwa negore achienda kudenga. Achauya saizvozvo sezvamamuona achikwidzwa ndokamudzokere achaita. Meso ose achamuona. Hakuna chinonzi rapture pari shoko raMwari rakonfema kuti aiwa mukomana achamuka panouya Jesu Kristu. Mabasa akadungudza zvikazi achauya sezvamamuona achienda. Zvakazarurwa 1 verse number 7. Galilaya anouya nemakore. Meso ose achamuona. Naivo vakambaya vachamuchema. Hongu amen. Anouya nemakore amadzodiwa. Regai ndikutaurirei kana ndakamira pano kudai. Nguva dzacho hadzizati dzichiri kure. Kwabviwa ndokwava kure mdikani. Kwava kuendewa ndopadhuze. Vechishona vakatiwo ukaona gudo ratota mahobi. Ziva kuti mubvumbi wabvira kare. Ukaona nyika yashakara sechidhakwa. Nyika yava zvayalari yashakara semamvemve. Yashakara sehembe dzebenzi. Mdikani zviri kureva kuti kwava kuendewa padhuze. Zvioneso zverumuko rwechipiri zvese zviri kutaridza. Vana vakuita musikanzwa mukati medzimba. Havachadzoreki. Chero ukati naiwe Bhi mwana wangu. Vana vasutsiwa nemadhimoni eritopasi. Zvakutaridza kuti tarira yanouya nemakore. Meso ose achamuona. Mukati medzimba. Vana baba nanamai madivorce azati achiriende nhamo. Vana vachina hame yekuchata. Vana vachina hame yekumendera mamarriages sezvaitwa kare. Makandei tarira yanouya. Meso ose achamuona. Mukati medzimba. Vanhu vakuda vaprofita venhema kudarika zvavaita pakutanga. Vanhu vachina hanya nekunamata. Vanhu vachina rudo. Vanhu vachina rudo. Makandei tinoziva kuti kune rumuko rwechipiri. Bhuku raMatthew chapter 24 rinodorongodza nekudurungudza nekutsanangudza
nekubudisa pachena zvioneso zvekuuya paJesu. Muchanzwa guhu redzihondo, nyika dziri kumukirana, vanhu vachamukira utungamiriri hwenyika. Kunana Senegal nekunana Guinea nekunana Cameroon vari kumukira utongo huripo. Vakunana Belarus vari kupandukirana. Zvikasinzi muchanzwa guhu rema earthquakes, natural disasters. KuZimbabwe 3 years ago or 2 years ago, takabva kuexperienza mafashamira emvura, cyclone idai. Izvi zvese izvi zviri kunangisa tarira yeno yemakore. Meso ose achamuona. Tarira yeno yemakore. Meso ose achamuona. Saka Martha anoti, ndinoziva kuti hazvanzi yangu ichamuka. Ndaomba kuvhunza vakagara mumba. Naye mukoma mukarwara mukafa. Hazvanzi yenyu ingataura weye pamberi pevanhu kuti ndinoziva ini kuti hazvanzi yangu parumuko rweratsvene ichamuka. Ingataura here. Nati murume wako angataura here panana Tezvara kuti madhamu atisiya asi pachamuka vatsvene tichakumbana navo. Kana kuti anotoimba kuti Jesu nodambura makasha, Satani change chakandisunga. Vamwe vanhu parufu vakanzwa kuti ngana afa, vanototi hemeni. Asi Lazaro paakafa, hazvanzi dzakamira. Zvikanzi aiwa Ishe Jesu, kupupura pamberi paJesu, kundozviziva kuti muri Mwari vakarurama, ndiri musiki werino pasi. Asi hazvanzi yangu yafa, afa musipo. Asi ndinoziva kuti parumuko ndinokumbana naye. Tinokumbana naye. Tinokumbana. Zvimwe zvacho zvinokonzerwa nemhando yeshamwari dzako. Nai baba, ini mhando yeshamwari dzenyu ndivanani. Dzatingakubvunzai dzamungati mabhururu enyu. Vamwe mabhururu avo vanoswera kubhawa. Wobva watoswerawo kubhawa nemabhururu iye asingana. Ndandibvunza Lazaro bhururu wake naJesu Kristu. Vamwe mabhururu avo ndezvipande kuita zvimbazo chete kumbazurisana. Ndo mabhururu ake. Vamwe mabhururu avo mabhururu pamasmall house. Vamwe mabhururu avo mabhururu pakubira makambana vanosevenzera. Zvokuti musi waanofa, matestimonies neumboho vanopa. Vanototi ameno parumuko Mwari ngatiitire nyasha. Nekuti vanoziva zvinorova zvavaita. Mabhururu ako ndeapi? Lazaro shamwari yake yakanga ari Jesu Kristu. Mudikani, pane rumuko rwevatsvene. Shamwari dzaJesu ndidzo dzoga dzichamuka. Sezvataurwa naMary. Akati ndinoziva Martha ataura kuti parumuko rwevatsvene tichasangana nabhururu wenyu. Zvino bhururu wako in'anga. Uchamuka here tikasangana naJesu. Iye Jesu nen'anga zisikaonana. Verse number 25. Jesu akati kwaari, ndini kumuka neupenyu, unotenda mandiri, kunyange akafa achararama. Mumwe nemumwe uri mupenyu unotenda mandiri, haangatongofi. Unotenda izvozvo here? Verse number 27. Akati kwaari, hongu Ishe, ndakatenda kuti ndimi Kristu, mwanakomana waMwari. Verse rokuisa machena. Jesu akatarira izvozvo. Akatarisana nemaJudha vaida kumuuraya. Verse number 35. Inotiyo Jesu akachema. Akachemei. Akachema makuva evanhu vakanga varipo, vakanga vasingazosangani naLazaro parumuko rwevatsvene. Akanga akatarisana nemhongi dzaida kumuuraya. Vanhu vakanga vari kuramba kutendeuka. Mudikani, ndiri kupresenta message. Ndakatarisana nevanhu vane nhamo. Ndakutaura munhu waMwari, vese vari kukakavadzana neshoko raMwari. Mufudze wenyika. Jesu wakavachema vari vapenyu. Vakabatwa mavoko. Pakaita nhamo mbiri. Jesu achichema vapenyu. Vapenyu vachichema Lazaro. Vapenyu zvaiva zvitunha. Lazaro aenda kundomuka.
mudikani ndoda kukutaurira kana pfungwa dzako neupenyu hwako uchiresista Jesu Kristu, Jesu anokuchema uri mupenyu. Zvakaitwa Faro pana Exodus chapter 13. Vasvika paRed Sea ava kuda kurwisana nevanhu vaMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinoti neusiku ihwo meseji yakasvika kudenga zvikasinzi, if you are interested in these Egyptians, you may take advantage and get both of you. Muvaone vari vapenyu, vakachemewa vari vapenyu nengirozi kudenga. Zvikanzi nadzoidza Faro, iye ari mupenyu, kureva kuti upenyu hwake hwaraviwa, hwaiswa murusero, rukawewa rukapepetewa, akaonekwa kunzi uyu ava mufudzi wenyika. Mudikani ndoda kukutaurira, kana usina Jesu kubva pawakabarwa, kana uri pauri ipapo, tsvakawo panonamatiwa, woti ndisvikewo pano ndiri chitofu chemanje, asi ndanzwa shoko raJesu Kristu weNazareta anoponesa. Ndauya kuzoponeswa, ndoda kuponeswa ndiri tadzi. Mwari wevatadzi achakuregerera. Ropa raJesu rakaenda pamuchinjikwa. Jesu akachema, vanhu vakasindimara mwoyo, akavachema vari vapenyu. Unogona kusara kufamba mudikani uri mupenyu. Unogona kusara kufamba mudikani uri mupenyu. Ugochemewa uri mupenyu. Regai ndiverenge mavhesi okupedzisira. Verse number 34. Akati mamise piko, vakati kwaari, Ishe uyemuone. Verse number 35. Jesu akachema misodzi. Verse number 36. Ipapo vaJudha vakati, tarirai waimuda sei? Asi vamwevo vakati, uyu wakasunudza meso emapofu. Hazaifanira here, hazaigona here kuti uyu arege kufa here. Verse number 38. Ipapo Jesu akafazve neshungu mukati make, akasvika pabwiro iro raiva bako nebwe, akasvikapo. Verse number 39. Jesu akati, bvisai bwe. Verse number 42. Asi ndakanga, Jesu akati kunamata, akati asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose, asi ndakazvireva nokuda kwevazhinji vakandikomba kuti vatende kuti makandituma. Wakatarira izvozvo, akadaidzira neziguru akati, Lazaro buda. Ipapo akanga afa akabuda. Hama dzinodiwa, ndakuzivisa pachena kuti Jesu Kristu akadeedzera akati Lazaro buda. Ndati muone chinhu ichi. Jesu ndiye ane simba rekumutsa vakafa vedu. Akaita drama, achizama kuita, akaita fast forward the resurrection morning. Akadeedzera Lazaro buda, Lazaro akabuda. Kudeedzera paachaita nezuva rekupedzisira hwamanda yaMwari yekuna vaTesalonika paicharira, ichadeedzera vakafa muna Kristu Jesu, vachatenda kumuka, vachatumbuka sehowa. The same voice rakati Lazaro buda. Ndati muzive chinhu ichi. Jesus had to be specific. Aifanira kudeedza Lazaro chete. That's why akadeedza nezita rekuti Lazaro buda. Naye akangoti buda, vose vakafa ine vakabuda. But akasapresa vamwe vose kuti adeedze Lazaro uyo akanga ine misheni naye. Akati Lazaro buda, akanga afa akamuka. Kune rumuko rwevatsvene pazuva rekupedzisira. Mudikani, ndoda kuita ko wakagara pawakagara, kuti hama inodiwa uri pawakagara ipapo, hachizi chidiso chako here kuramba kuita mufudzi wenyika, kuita chiseko cherino pasi, kuita mfakosi. Nyika ino hauna kuenjoya, nyika inouya wotadza kuenjoya. Nakuti uri papo mudikani, mbosiya kuita zvaunoita. Wakateerera meseji ino, uzvitsunye, ukanzwa uchirwadziwa uzive kuti hauna kurara. Kuti mudikani ndiri normal here pandiri pano.
Kusvika pazera rawasvika iri uchituka Jesu. Svika pazera rawasvika iri usina mari waunonamata. Usvika pazera rawasvika iri uchiwirirana neshamwari dzembanje, uchiwirirana neshamwari dzinotora varume vevanhu, uchiwirirana neshamwari dzinotora vakadzi vevanhu, uchiwirirana neshamwari mbavha, uchiwirirana neshamwari dzinoroya. Nauri panguva inodikana iwe turning points yeupenyu hwako. Uchiwirirana neshamwari dzinodeedza mazita evakafa, uchiwirirana neshamwari dzinoenda kumakuva dzinonamata vakafa. Zera rako iri uri mwana mudiki mudikana, kubata poto yehwawa uchimwa iwe kudhakwa. Muromo wako hauna kufitwa nekudhakwa mudikana, wakafitwa nekuimba mbiri kuna Mwari nezvaakaita, wakafitwa nekuita muvhangeri iwe. Upenyu hwako mudikana kupfunya chisero kuvaprofita venhema uchinzi zvichaita, uri kutonyanyisa kunyura mudikani uchingonzi zvichaita. Wadini kupfunya chisero pamberi paJesu Kristu akasika munhu nemufananidzo wake? Ndiye ega ane solution. Ari kuti nyika ino haigari nekusingaperi. Wakandopuwa matombo ekudzurana nekusingaperi. Kana shamwari dzaJesu dzakafa, watimo iwe shamwari yen'anga neshamwari yemuprofita. Nakuti kunamatire panguva inodikana pasi rino harigari nekusingaperi. Baravara handimanza nekukasika nyika ino inopera. Mudikani wadi kutsvaka ushamwari naJesu Kristu. Shamwari ndiyo shamwari inonzi Jesu ndiyo shamwari yeidi. Ndakutaurira dzimwe shamwari dzawakadzidza nadzo dzawaifunga kuti dzakapenga. Vamwe vacho vakakuramba, vamwe vacho vakatotisiya. Iwe wega wasara ukatsvaka dzimwe shamwari. Dzimwe dzacho wakasiya guruve, wakarwara ukadzifonera hadzina kuuya. Shamwari yeidi ndi Jesu Kristu. Shamwari yeidi ndi Jesu Kristu. Wadini kusarudza Jesu samuponesi wako. Ndandikunamatire mudikana. Wakaedza zvose zvakaramba. But Martha anoti, dai manga muri pano, hazvanzi yangu haizi yaifa. Presence ya Jesu inoreva upenyu mudikana. Kusvika paJesu muupenyu hwako unoreva kufamba kwezvinhu mukati meupenyu. Even ukafa hazvirevi kuti Jesu afeira. Ndakunamatira panguva ino uri pauri pano. Mwari mudenga akuitire zvakanaka, Mwari mudenga akuitire zvidhafu-dhafu. Mune simba muropa raJesu, ropa risingashai, ropa risina charinoshaya, ropa risina charinokonewa, ropa risina charinopomberwa. Zita raJesu rinoti rikadeedzwa madhimoni anovhunduka, rinoti rikadeedzwa Satani anopanika, rinoti rikadeedzwa n'anga dzinoshaya simba, rinoti rikadeedzwa vaprofita venhema vanovhunduka, rinoti rikadeedzwa madhimoni anotiza. Ndiro zita rinoda kudeedza panguva inodikana. Zita raJesu weNazareta, zita risina charinokonewa, zita rakasvika kumarinda. Regioni akapanika, akavhumuka, akati tiri vazhinji. Jesu akadeedzera, regioni akasara ari nomo. Zita rakasvika Jeriko, rakadeedzwa nerombe rainzi Bartimaeus. Mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Zvikanzwira kuti ndikuitirei, zvikanzi ndinoziva mune saizi yakanaka yemaziso angu, akapiwa maziso ake. Ndiro zita mudikana randiri kuintrodusa. I'm introducing unto you the man himself. I'm not introducing a man to you, but I'm introducing the man himself. And the man is none other than but Jesus Christ, the man of Calvary. Mukomana akasvika pamuchato, waini ikashayikwa pokuisiwa, leo andiri kudeedza. Komana akacelebratirwa rufu rwake nemaJudha, asi Sunday makuseni akamuka akati ndiri kumuka neupenyu, anotenda kwandiri kunyange akafa achararama. Ndiyo ndoda kuintrodusa pauri mudikani. For all these years waenda matamatombo, for all these years waenda kumakuva uchinodeedza zita rasekuru vakafa, deedza zita raJesu akakunda rufu, ane kii dzerufu, ane kii dzemakuva, ndiye ane simba. Kune kumuka kwevatsvene, kune second coming, kune second coming, kune kumuka kwevatsvene. Mwari kudenga
Ndouya pamberi pechigaro chenyu ndiri mutadzi mukuru kudarika vakanditarisa. Nemhaka yevhangeri makandidedza. Ndinamatire vamwe vatadzi vandinotadza pamwe chete navo. Mwari wangu, tarisai amai avo vakutotiza muchato. Aiwa Jehovha, vaitirei nyasha. Mudzoreredzwe rudo mukati memhuri yavo. Baba wakutiza mhuri yavo ivainavo. Tiri kuchema hama dzakatisiya. Vamwe takasara tiri derera, tiri shirikadzi. But tinofara nokuti matiudza kuti kune rumuko rwevatsvene. Takasiyiwa nevadiwa vataida. But chatinoziva nekukasika vatsvene vedu vachamuka pakurira kwehwamanda. Nyika ino hairambi yakadai. Nokuti ikaramba yakadai Mwari iri kundozvisungirira. Nyika yava kunanga kumawere. Kusina anogona kuidzora. Dai Mwari nyika ino chiri chinhu chipenyu chaidai chakundoputika. Dai iri industry yakutovharwa. Dai iri road yakuenda kundopera. Dai iri mota yakubuda fashion. Pani chatinoziva nyika ino iri maoko yenyu. Ndimi muchapeta zano roruponeso rokupeta rungano rwenyika ino. Ruchapetwa na Jesu Kristu, mambo wemadzimambo achauya achitonga nekusingaperi. Nyika yose ichahwanana ichimuona. Yoti ndiye Ishe wemadzishe watanga takamirira. Mwari, poresai vanorwara. Shaisai simba matombo en'anga dzirino pasi. Shaisai simba makona edzin'anga. Musunungure vanhu venyu. Muvape mhepo inofefetera. Pavanorara varatorwara nehope dzakanaka. Pavanofamba bvisai mamhepo. Muvageze pane zvakaipa zvavo. Neropa raJesu rakaenda pamuchinjikwa. Tonamata muna Jesu rogara nokusingaperi. Amen.